Manera akanaka muri Zimbabwe tinokutambirai pano paJolas News Online YouTube channel uri musi wechina 18 Nyamavhuvhu 2022 apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepanhau mururimi rwechishona. Ari zvino totanga nekukupai update on wadyajena. MP weZANU-PF kugoko nembudzi yavawadyajena vanoramba vari murimande. MP weZANU-PF kugoko nembudzi yavaJustice Mayor wadyajena nezuro vakadzoserwa muchitokisi kuti nyaya yavo ienderere mberi muzuva ranhasi. Zvichakadaro vawadyajena vanonzi vakapa chekufambisa kuvakuru vedare kuti nyaya yavo ienderere mberi nekutongwa mushure pekupera kwenguva dzebasa. Asi vetongi vedare vakaramba kupiwa zvekufambisa navawadyajena. Topinda mune imwe nhau. Nhengo dzeparamende dzinodzingwa mumahotera. Vakuru vemitemo vari kugumbuka nenyaya yekuti vari kugara vachidzingwa mumahotera nenyaya yekusabhadhara kwemari pese pavanoda kugaramo. Nyaya iyi yakakwizwa mudare reNational Assembly sechikumbiro chemumiriri weMakoni Central vaDavid Tekeshe veMDC Alliance avo vati nyaya iyi igadziriswe nechimbi-chimbi. Mune imwe nhau, VaTendai Biti vanopemera hurumende mhosva yekukonzeresa inflation. Mumiriri webato reCCC muparamende VaTendai Biti vanoti ivo hurumende ndiyo honzeri yeinflation iri munyika nekuti iri kubhadhara macontractors nemaRTGS. Macontractors aya anobva atora mari iya unoizadza muna 4th Street umo munoitwa zvekutengeswa mari pamusika mutema. Vachitaura vanoti because the black market was there. But we also know, Madam Speaker, ma'am, that the biggest generator of inflation in Zimbabwe is actually the government itself. It is the government that has been paying billions and trillions of dollars to contractors, particularly the contractors that are doing the Beit Bridge, Harare. Those contractors are being paid in RTGS dollars. And once they get their payments in RTGS dollars, they push it on 4th Street. And once they put it on 4th Street, the Zimbabwean dollar collapses. So an expansionary fiscal policy, an ambitious fiscal policy has created money in Zimbabwe. On his own admission, broad money, Madam Speaker, ma'am, grew by 345% by May of 2022. That means the printing machines are in overdrive. And when the printing machines are in overdrive, Madam Speaker, ma'am, you create a crisis of overaccumulation. What is a crisis of overaccumulation? A crisis of overaccumulation is when you've got too much paper money chasing too few goods. We go back to 2008, where all of us were trillionaires. The last time the Reserve Bank government printed our own currency, it was $100,000 trillion, which couldn't buy you 2 bottles of soda. We now have our highest denominated note being $100 note, which can buy you a loaf of bread. That is failure, Madam Speaker. It can buy you chewing gum. That is failure, Madam Speaker, ma'am. That is failure. So the government must stop printing money through an expansionary fiscal policy. The government must live within its means, eat what it kills. It can't kill a rat and spend money like it has killed an elephant. And that is the basis of the instability arresting this economy, Madam Speaker, ma'am. I come to the projection, Madam Speaker, ma'am. The minister vamanga makateerera vachitaura ndiVaTendai Biti vebato reCCC. Tochifambira mberi nenhau dzedu. Mapurisa anosunga zvizvarwa 86 zvekuMalawi. Mapurisa eZRP anonzi akasunga zvizvarwa 86 zvekuMalawi zvakawanikwa zvakawanda pane imwe imba kwamurehwa mudunhu reMashonaland East. Pachinyorwa chemapurisa chakaonekwa nebepa rau reNewsday. Chikwata ichi chaisanganisira vanhurume 46 nevanhukadzi 10 avo vakapinda munyika ino zvisiri pamutemo vachipfuura nepanyamapanda border post vakananga kunyika yeSouth Africa kundotsvaka mafuro manyoro. Tichipinda mune imwe nhau, rimwe gweta remuHarare rinonzi riri pakutiza mushure mekudzodza munhu mari inosvika $400,000. Gweta remuHarare vamunyaradze nzara yapenga vanonzi vakadzodza murimi uye muzvinabhizimusi wemumatebheleland Henry Simmons mari inosvika $400,000. Sekuferefetwa kwenyaya iyi, mapurisa
Anoti nzara yapenga inonzi aive nemukama weunyanzvi naSimonzi kubvira muna 2005. Zvinonzi nzara yapenga akaruka urongwa hwekubirira Simonzi achiita seanodyidzana newaishanda naye Barbara Chenai Moyo mutambanengwe nekuvapa gwaro remanyepo rekutsvaga mari. Tichipinda mune imwe nhau yaimbove nhengo yeSAADF inosungwa mudunhu remasvingo nemhosva yekuwanikwa iine pfuti isina rezinesi. Mumwe aimbova nhengo yeSouth Africa National Defence Force munguva pfupi yadarika akasungwa mudunhu remasvingo nemhosva yekuva nepfuti isina rezinesi yeGlock 17 yaive nemaraundi 11. Vafani Frank Manzini vane makore 54 okuberekwa vakasungwa vaine zvizvarwa zveZimbabwe zviviri vaTokmo Maruva navaJacob Gwenamo. Mapurisa anofungidzira kuti vatatu ava vaironga kuita umbavha. Tichipinda mune imwe nhau, vagari vemuZimbabwe vanotambira kubviswa kwekupfekwa kwemamaski paruzhinji nomufaro mukuru. Hurumende nezuro yakazivisa kuti mamaski haachasungirwe kupfekwa kune avo vakabayiwa nhomba yekudzivirira denda reCovid-19 yakakwana. Mushure mechiziviso ichi, vanhu vazhinji vakabayiwa vave kufamba vasina kupfeka mamaski, asi dambudziko rava pamapurisa ayo vanonzi ari kuramba achisunga vanhu vasina mamaski achiti hazvinei nekuti vakabayiwa. Vamwe vachitaura vanoti kuona sekuti masiki wato kungonyudzwa vanhu ndozvakatarisa vanhu vazhinji chero vanga vasina kumbobayiwa majekiseni akapa vamwe havachatombopfeki masiki. But chinhu chiri kushamisa maningi ndechekuti gavhumende ndo yakadaro, asi mapurisa ari kusvika mutaundi munomu akasangana nemunhu asina masiki wedha wakabayiwa majekiseni acho isina chakaunta haona zvisina masiki, mapurisa akubata futi vanhu vaya achitambudzwa unenge wasungirwa masiki. Saka chiri kunetsa ndechekuti mapurisa ndodzatombabva hombe, ndo vanhu vari pabasa, ndo vanhu vari employed, asi vari kutodira vanhu vasina employed, vanhu vari kutambura, vanhu vane nhamo zvakafanana nebasa rehurumende. Ilast option yekuti handisingazopiri munhu rega ndizame kuzviitira nditengere mangwari. Mapurisa anofamba kuitira kuti vanhu asi ivo vari pabasa vanototambura. Hatizivi kuti gavhumende inopaunose ndikuti china. Scientifically is it proven kuti munhu asina kupfeka mask ari at risk kubata COVID than munhu akavaccinate. So it should be proven, not because some other countries are doing it, but what basis are the government saying it? My masks, they should be removed. Vamanga makaterera vagari vemunyika yeZimbabwe. Tochipinda mune imwe nhau inosuwisa. Amai vaniki mangwana vashaya. Amai vemunyori mukuru mubasa rezvekubudiswa kwemashoko nenhepfenyuro vaniki mangwana gogo mangwana vashaya. Gogo mangwana vanonzi vakatora befu ravo rekupedzesera nezuro uye vanga vava nemakore 19 okuberekwa. Vamangwana vakatsigira kufa kwaamai vavo nebepa nhau reTheherald nezuro manheru vachiti vakafirwa nemudzimai akashinga uye amai vane rudo. Tinoti kuverengwa kwenhau dzanga dzichipisa muzuva ranhasi kunoperera pano. Ndini wenyu Makoti, ndanga ndichikupakurirai nhau dzinodakadza. Musakangane zvakare kuti tine gurupu redu reWhatsApp iro rakapenga kudarika zvamunofunga. Nhamba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Ndinoti chisarai nomufaro mukuru, tobatana zvakare mangwana.